Muria Zimbabwe makadiko zvenyu tiri kusangana zvekare panapa mufaro wangu ndinokutendai nezvamuri kutiitira zvekusubscribe pa Sly Media TV aiwa munoti pamanyawe simba rehove riri mumvura tiri kupfuurira mberi nekukutsvagirai nawo dzinonakidza tichifamba takadaro ndanga ndichida ndichitofunga zvangu mangwanani ano kuti kune vaprofita venhema mugore rakapera muna December vanga vachifamba vachiita macrusades vachiparidza nhema kuvanhu vakasiyana siyana vanoona pano pa Sly Media vanotevera zvirongwa zvedu zvakasiyana siyana uye nevamwe vatinoshanda navo vachiparidza mashoko ekunyepa ekuti Sly Media iri kudona Sly Media ichadona hapana kwairi kuenda shoko iri rakafamba rakatenderera zvekutenderera zviya zviya muna December imo mota tiri pa 240,000 subscribers by YouTube pedi papapa asi iye zvine zvitapa 277 zvinomubvunzo watiri kubvunza ndokuti kune vanga vachiita macrusades vachitaura kunyange nenganga dzose dzaiudzwa kunzi ibvai kuSly Media ikoko ibvai yadona yadona saka iye zvine zviyapa 277 kubva pa 240,000 saka ndinotsudza kuti muparidzi uya uya munokwanisa here kumufonerawo zvekare kuti muchimuudzawo kuti zvazviri kukura kudai zvinorevei aiwa izvi ndezvashe ndozvatingangotaura izvezvo vakanyeperwa kuti ichadona zviverengerewo muchizvionerawo vamwewo vandakavandaitoseka nichitoti kuimimi zvamuri nganga komunoudzwa mashoko ekunyepa kudai makadi kuzvionerawo mega kuti aiwa mashoko ekunyepa chitarisai mune kwatiri kuenda saka kwatiri kuenda uku tiri kuendeswa nani pane here patinogona kunomanikidza tichivarova neshamu kuti huyai muzosubscribe kuSly Media TV aiwa mashoko enyema ndozvino dzisai kuti vanhu ivavavo vanhu vakaita sei vangori varakashe zvisinei hatinei nenyaya iyoyo nekuti hapana watiri kukombita naye isusu tiri kungofamba nezvatakatumwa nashe kuti vanhu vazhinji vararame vanhu vazhinji vawane mukana wokutaura nyaya dzavo kwavasingakwanisi kudzitaurira mazuva ano tiri kufamba nenyaya yekwamadzibaba Ishmael nyaya yanetsa yemagariro anoitwa kuLily Farm uye namatirwo anoitwa muJohani Masowe echishanu Nasuno uyu ndina mukomatau vatoda kuti tiite hurukuro navo ndingangoda vari ku South Africa regai tipinde muhurukuro yedu yanhasi mukomatau tinongade isusu kuti tinzwisise nekuti imimi mati munonamata muri muJohani Masowe echishanu iwaya imimi manzwisisiro amunoita izwi rakauya naJohani mugore ra1931 richitaura zvarakataura munguva iyoyo marenge nemararamiro echipostori raiti kudi uyewo tichiri here pachinzvimbo ichocho takasangana ndakatarisana neJohani Masowe ave kunamatwa mamwe acho ave nemazita ekumberi kwekuti Johani Masowe echishanu mazhinji acho naiye zvinezvi ave ne extension kwave neJohani Masowe echishanu extension zvandingangotaura aiwa zvisinei mungangotanga nekuzviintroducer uye nokupinda munauro wedu yanhasi kwazivai mukoma Sly simbi yebasa muri kutaura namadzibaba tau I'm now living in Joburg ndinonamata muchitendero ichi chemadzibaba kana kuti Johani Masowe echishanu tichinamata tiri muimba yeJerusarema zvazvinoita mukoma Sly panhau yamadzibaba Ishmael pakutaura panhau yemanamatiro ivakasara vakabata vachiti vanonamata vachitevedza zvakauya naJohani vanotaura hongu kwakanzi musaende kuzvipatara musaende kuzvikoro zvavo musaende kuzvipatara zvavo musatore zvitupa zvavo musatora maresinesi avo musajoina chipurisa kana chisoja musazojoina kana intelligence yavo yaive izvi zvakataurwa nababa Johani panguva yevarungu nekuti vaitya kuti kumberi uko kwaizouya hondo iyi saka mukazojoina mauto avo mukajoina zvinhu zvavo izvi
vanhu vatema tisaizokurira hondo iyoyo nekuti ruzhinji rwaizova huru mukati mevarungu vari muchipurisa muchiuto muCIO yavo zvaizokanganisa urongwa hwamwari nemasvikiro kuti vanhu vatema vawane kuzvitonga kuzere uye nekushungurudzwa kwaiitwa inzwi ivo baba Johani mutumwa vanhu vatema ava vaizonzi kana tikanamata nerudzurwo rwemapurisa nemasoja kana vatema vakajoina vaizouraya inzwi risati rasvika paraidiwa kuti risvike saka ava vanhu ava vanozviti vakasara vari mutsoka dzajohani vachitaura kuti zvakanzi musaende kuzvikoro zvavo baba Johani mudzimu unoyera waitaura kuti musaende panguva iyoyo mukatarisa baba Johani vakazoti vatifambe vakaenda kunonzi kusaturday kusabata vanhu ikoko vari kutovaka zvikoro nekuti Johani akazosunungura akati vananga vachienda kuzvikoro nokuti tawana kuzvitonga kuzere handitika zvaitaura kuti nguva yevarungu ndo yairambidza inzwi Johani kuti vanhu vaende kuzvikoro zvavo nekusiti musaende kuzvipatara pane zvaiitirwa panguva iyoyo nezvanga zvakatarisana nevanhu saka vanhu ava vanosara vari kuchishanu vachiti tinofamba kutsoka yajohani ava inhau yekuti vanosara vakabatira kuinzwi rakataura kare mweya mutsvene unochinja baba mukoma Sly mweya mutsvene uyu harizi bhaibheri rakanyorwa kare watinofamba nawo kuchishanu mweya mutsvene unotaura zvanhasi namangwana nakuswera mangwana asi mangwana unokwanisa kuuya achiti zvandakakuti izvi zvaninga tichidai so ivo vanozviti mubhaibheri mukaverenga kunai mukufamba kwamozisi nevanhu vachibuda mukati menyika yeijipita pane zvaitaurwa vachisimuka zvainochinjwa kumberi sei mwari vakati mozisi asimuke nevanhu muijipita mwari achiziva kuti haazosviki nevanhu kukenani kutochinja kwezvimiro neinzwi nekutaura kwemweya mutsvene mukatotarisa chero mweya mutsvene pakufamba kwaita muisraeri nana jeshua nana kirebhi kune zvaitochinjwa saka ndozvakafanana nababa johani pavakauya vakauya vane kutaura kwavaitaura zvaenderana nechimiro chenguva iyoyo zvimwe zvimiro haichakwanisi kuti zviite panguva yatiri kurarama mweya mutsvene waiva nechimiro kana kuti waive nezvawakananga nepanguva iyoyo zvikatopfuura mukatarisa baba johani zvimwe zvavakazonoita vavo kusaturday zvairatidza kuti zvavakataura kumashure uku zvainga nemwaka nenguva yazvo zvaidiwa kuti tirarame tiri muchitendero panguva iyoyo izvezvi baba nguva yajohani chero family planning anaana amai vaiziva waiveko nenyanzvi ana mwazvikokota vaigona family planning vaigona kuita ana nyamukuta pasingarasiki upenyu sezviri kuitika kunyabhira vachizviti vari mukenani panorasika vanhu sei upenyu hwevanhu seiwo vachiti vari mukenani vanonamata saka panga pasisina zvamwari kutaura hongu vaitaura zvakauya najohani asi panguva yatiri inei handioni kuti chejohani achazvimiririra kuti chiraramai muupenyu hwehona nhasi nekuti mweya umweya mutsvene unochinja uchienderana nechimiro chepasi taakurarama sei unoenda uchienda uchinochinja uchitaura kuti apa chiita iso nekuti mukazvitarisa musangano iri rababa johani vanozviti tine vababa johani vanoti kune chimiro chakambouya kumashure uchinzi arume kune rwendo saka rwendo rwanze tisadye nyama asi mukatarisa nhasi vamwe nanhasi vanoti mupostori misi yakati hatidye nyama asi zvanga zviri zvekutaura pamwaka uyoyo nemunamato yavakanga vasudzwa panguva iyoyo saka vamwe vanosara vakabatirira kumanzwa ekare asisina nhaka kana nechokuita nechinamato vanosara vakabatirira zvekare saka zvakafanana naivo MadziBaba Ishmael vakaita misleading mapostori avo vane maagendas avo ekuda kushandisa chip nozi child labor vachida kuita kubrainwash kupofomadza pfungwa dzemamwe vese vachishandisa mishonga yepasi pano vachimisleada mapostori kuti vagone kuvashandisa on their own benefit ivo nemhuri yavo kana nevanovateedzani vavo hazviko zviri kuitwa kulilifamu MadziBaba zvaitaurwa izvi zvaiva nemwaka yemabhuno nezvazvaitirwa nezvangariri donzvo remasvikiro nevanhu vechitendero chemba Johani Masowe kana kuti chemasvikiro
nenguwa yechiposto nokuti inzi Johani parakaburuka mukati menyika yeZimbabwe raitova nechinangwa nekushungurudzwa kwaitwa vanhu vatema. Saka yainge vakiridzo yaida kuiswa kuvanhu vatema kuti murege kuzokundwa pachazowisana vatema nevachena. Asi zvakatopfuura kubva 1980 tichoya kumberi kunoko. Vamwe vanototi vakafamba inzwiri rangara kuti chiendesai vana kuzvikoro vadzidze. Richitoti vana kuti vave nenjere dzakarodzeka uyai navo tizovayeresa vaende vanogona. Saka zvaiva nechimiro nechimisikidzo zvakataura izwi panguva iyoyo. Pane zuva ranhasi handioni kuti pane mwana angadiwa kunzi asaende kuchikoro. Hazvibude. Inzwi iri rinochinja. Ngavadzidze vari kunamata vachiti vakangobatirira pamanzwa aJohani ekare. Ngavazive kuti inzwi rinofamba. Harirambi rakamira pamwe chete. Rinoenderana nezvimiro zvinenge zviri pasi richifamba. Saka ivo vakaramba vakabatirira zvekare. Asi ukazotarisa hapana chekare chacho chavaibatira nekuti zvimwe zvacho zvavanga vaakuita. Zvanga zvava zvekuti vanga vaakushandisa mushonga kubrainwasha varume vakuru kuti vatengese mapropertys avo varambe vabereki. Iro inzwi rekumusoro kuna Mwari Baba richiti Mwari wako wokutanga vabereki vako. Ivo vorati vanhu ivavo varasei muvasiye, hamuchine chekuita navo, shuwa here, ndezvaMwari here izvi. Saka ivo Mwari vakataura kuti kudza vabereki, vaitaura zvokupenga here ivo Baba Ishmael vava kuti vanhu vasakudza vabereki vavo, vasapane contact nevabereki vavo. Saka kurasikitsa vanhu vakatanga vava brainwash avo vatakura, vese vagere uko they are brainwashed. Vakapofumadzwa fungwa zvekuti havana kana chavanofunga, fungwa dzavo dziri mudende. Chekutanga vane mafambiro avakaita chekuvabvisa muchinamato kuti vagone kuvashandisira mishonga vabvume zvese zvavanotaura. Izvo zvawanda muJohani Masowe pasi pano kuti vakuru vari kumberi kwevanhu vari kushandisa mishonga yekuti vateererwe mumasangano mumarenje mavari vachimisilda vanhu vanodzidza kuti vakakubvisai panzira chai chai kunamata mishonga yave inoshanda. Asi kana muchinge mugere pachokwadi chokunamata, mugere muchinamata Mwari Baba, chero mutungamiri akava nemishonga hamukundike, munoramba muchinamata. Namo nematambudziko zvingave zviriko asi munoramba muchinamata. Saka vakuru ava vanodzidza kuti vakakubvisa zvishoma nezvishoma mukunamata Mwari Baba, monamata ivo, moisa ivo pamberi zvakanyanya. Mishonga yavo yavakabata inoshanda muvanhu. Musiya kuna matamwari mwona mata ivo, monzwa ivo kutaura kwavo. Vachiti sisi tatumwa nedenga asi inenge iri mishonga vachida kushandisa vanhu. Vungori kuda ukuru wepasi pano. Nekuda pfuma yepasi pano. Zvisina Mwari Baba mukati. Vachingotaura kuti Mwari ati zviri zvenhema vachida ukuru nepfuma yepasi. Saka ndingati ndo manzwa angu chete aya mukoma Sly. Ndichitaura hangu ndiri muJoburg. Ndiri mukati menyika yemazorora ndizvangu. Asi ndichinamata muJohani Masowe chishanaya. Ndiri muimba yeJerusarema. MadziBaba tawo ndiri kukunzwai. Vateerere kana muchangotibata ndiri kutaura naMadziBaba taurai mucherwa vari kuSouth Africa vanonamata musangano reJohani Masowe echishanu. Tichikurukura manzwisisiro avanoita chitendero ichi. Zvikuru sei takanangana nenyaya yaMadziBaba Ishmael avo vakugara kuLily Farm kuNyabira kuplot number 6. Mukoma ndiri kushamisikawo zvekare ndichinzwa kuti MadziBaba ndiri kushamisika ndichinzwawo kuti kwaitovawo nefamily planning yekuti vasarudzwa vakanga vari mumusangano vaitonamatira nyaya idzodzi vachishandisa muteoro kuti kuve nefamily planning yekuti munhu anogona kuti ndoda kuita mwana after 5 years ndozoita futi after 5 years. Saka zvazvine uchenjeri zvazvakangwara. Saka ava va sekutaura kwamuri kuita kuratidza kuti vanhu vakambenge vachinamata pachokwadi izwi zveshuwa richibata kuburikidza naMadziBaba Ishmael. Saka tingazoti vanhu vakazorasika papi kana kuti tingati vanhu vakabrainwashwa here naMadziBaba Ishmael kuti vachibva pachinamato chechokwadi chavakanga vachiziva chakauya naJohani mugore ra1931 vachizotanga chavaa kutevedzera iye zvinezvi, kuti vangavewo here nezvimwe zvinhu zvavangatarisa pachezvavo zvinoratidza kuti zvasiyana nezvakanga zviriko zvakaburwa mugore ra1931, kana kuti pane zvimwe zvavakabatirira zvisine nebasa mazuva ano sekutsanangura kwamaakuita, kana pane zvimwe zvamune masirira. Mukoma Sly,
MadziBaba Ishmael pavanga vari kunyabira. Ndinovimba kuti vakane nguva yavakambonamata vagiri muidi rekunamata. Asi pavakazopindwa nefungwa yekuisolata vanhu from the communities vachida kuvaendesa ku that isolated or in insulation kuvaisa kuisolated famu yavo yekulele famu ikoko kunyabhira kwavoko ndipo pavakatanga kupindwa nefungwa yekupesanisa nzira yemanamatiro chaiyo chaiyo nekuti nzvimbo iyi mukaitarisa tinoifananidza nenzvimbo yeunhapwa asi kuti vanhu havafunge kuti vanga vari muunhapwa zvanga zvisingakoni kuti vazvifunge izvo zvekuti vari muunhapwa nekuti they were already brainwashed vakapuwa kamwe kakutenda kenhema mukati mavari I think vaitonamata navo kumashure uko pasati pabudikira zvakaipa vainamata varume ava asi mukunamata imomo ndinovimba vaifamba navo pane mamwe masymptoms akazobudikira mukati mekunamata akava nekuratidza kuti ava baba ava vane dzimwe pfungwa dzaakupesana nemanamatiro kana nemaziviro ekunamata yatinoita mukatoona vazhinji vanokuudzai vamwe vakabva ikoko kana kuti vakazotanga kunzvenga mukati mechinamato chababa Ishmael ichi kuti pane zvakanga zvaakuitika mukunamata zvaipesana nenhau yekunamata vekuti vaitonamata navo nhau yekuti hande yekucanaan I don't think kuti yakangotanga ipapo ipapo nekuenda kucanaan kune zvaitoitika zvairatidza kuti aiwa baba ava pane zvavafunga pane zvaakushanda zvenyama yavo kwete zvamwari baba kwete kuti vanga vaakuisa chete zvechitsidzo chekunamata chakauya nababa johani chete asi manga zvanga zvaakuratidza kuti pane zvido zvenyama yavo they like he already seted his goals saka mukaona muchinamata icho ukaisa your own goals yenyama zvamwari baba zvinotama ndopa munoona musangano maakutanga kuitika zvisina kunaka vanhu vaakutorerana vakadzi vaakupromota chipari zvipari zvisina nhaka vaakutanga kurodza vana vadiki zvaakutoratidza kuti vaakuda kubvisa zvamwari baba voisa zvavo zvenyama nekuti havagoni kuisa zvavo zvenyama mune zvamwari baba saka vanotanga vabvisa chimwe chete kuti vagone kubudirira panhau yavamire vachida zvamwari vanobvisa zvavo zvenyama vonamata mwari baba zvinobuda vakada kuti mune zvamwari baba voisa zvavo zvenyama hazvibude vanokundwa nerima vanokutwa nerima vanosiyiwa nemwenje vanosiyiwa nemwari baba vanopandukirwa namwari baba saka vakaziva tikabvisa zvamwari baba tobva taisa zvedu zvenyama zvinobuda tinenge tabva muchinamato tongotaura kuti tiri muchinamato pamuromo asi zvito zvisisipo muna mwari baba mukazvitarisa mukoma Sly pane zvakatoitwa zvandingafungidzira seushereketwa kana kurombwa hwavakaita kuti vazogeina pfungwa dzevarume vakuru vakasvika nevakadzi vakuru vakasvika kuti vava mislide munhau yekunamata chaiyo chaiyo vaise zvavo mukati mezvamwari kuti vavakwanise kuvanyengedza kuti handei kunyika yatichaenda kuruvanzo inonzi Canaan ivo kana tikafunga mweya mucheno uchiburuka mukati mwemasowe wakati chinhu chichaendesa munhu kudenga kunamata saka ivo vakageina sei pfungwa dzevanhu kuti mabusinessmen maprofesa vanhu vangava nemabhizinesi avo kunzo uko vatengese zvese izvo zvavasiye kunzi handei kuruvanzo handei kucanaan pane chavakashandisa hazvisi zvamwari he misled people munhau yekunamata kuti ageine pfungwa dzevanhu iyo nhau yechipari mukoma Sly Johani akati ini ndini inzwi ndini mweya mutsvene ndiri kunzi kudenga rababa vangu dai magara muri zvamuri nhau yechipari handiikurudziri musangano nekuti
Baba mukava kachipari mukati mesangano rino kana kuti mukava nechipari mumusha menya musisina runyararo muchagara muine bishi nekuti ndaona maita zvipara asi hamuzogoni kuvaenzanisa vakadzava saka mumba menyu muchagara mune kugunununa muchagara mune bishi kumarana kana kugara muchitukana zvichakutadzisai kunamata nekuti muchina matonyo makanza mudiwi bishi munodiwa runyararo saka mukaita chipari ndaona matadza kunamata saka zvandauya vamwe magara muine zvipari chigarai muine vamagara muina musawedzere vandaona ane umwe chete gara newauinaye vandaona asati aroora endai munoroora mukadzi umwe chete ndozvandaona zviriko kudengara baba wangu kuti mugone kunamata saka izvi zvipari zvavakuita zvevakadzi vaviri vatatu vatatu aiwa hakuna kuna Mwari baba hakuna Johana akazviramba Nekuti iwo vanokurudzira kuti hanzi ana amai endai munochagira ana baba vakadzi vechipiri kuva nemubatsiridzi hazvina kutaurwa naJohani izvozvo ende hazviendese kudenga izvozvo zvekuti munozi unoroora vakadzi vaviri vatatu nevaorova unoda muchirara mugumbi rimwe chete kana kuti murumu rimwe chete pamubhedha umwe chete hazviko zvinosemesa ngirozi zvinobara bishi mobva matadza kunamata zvakataurwa naJohani zviyezvo zvaakuitika saka chekunamata chechiripo chii chamunoti chamwari baba chiripo chii chamuri kuti muri kutedza chakaya naJohani chii mungotedza pakupfeka zvichena nekuti vana havaendi kuzvikoro havaendi kuzvipatara mukore watiri uno saka hapana chamwari baba chavanga vaakutedza saka mukaona kutaura ikoko vakatanga kukutaura vachiri ku uko kwavanga vachinamata kubudiriro saka ndoma signs aningada kutaura kuti kunamata vakanamata kumashure vachifambidzana nevamwe mukateerera nyaya iyi kunonzi vakatanga kuzvipaura mukusasangana nememwe masangano ndopa vakatanga kufunga nhau yavo iyi zvinoratidza kuti vanga vaakuziva kuti zvandaakuita izvi ndaakuudza vanhu nhema zvimwe zvandaakuisa zvazvangu saka hazviti kuti tinosangana nevamwe saka nekuti hazvichafambidzani nechinamato ndo masainzi iwawo avanga vaakutaura kuti ana bai vakawanikwa vasiri mhandara chichi maakufanira kuramba vabereki ndo masainzi andiri kutaura kuti ndo pavakatanga kuratidza kuti vaakurasika havasisipo pakunamata ndo zvaitoratidza izvozvo kuti baba Ishmael pane chimwe chavabata chepasi pano paakutsvagwa hukuru hwepasi pano paakutsvagwa vane ajenda yavo kwete yekunamata mwari baba vari kumusoro kudenga Nekuti mukoma Sly mukazvitarisa Mwari Baba chaivo chaivo vatinonamata. Mwari Baba mukati mwekutaura kwavo muburikidza nengirozi dzavo dzavanotitumira pasi pano. Kunonzi chero muBhaibheri Mwari Baba vanoti ndiri rudo. Munofungira Mwari chaiye chaiye angabvumira mukati mwechinamato moti tiri kunamata Mwari Baba. Murodza vana vari pasi pemakora anetendero. Murodza vana vane ma 12 years, 14 years. Moti ndiMwari iyeye here, ninhau yaMwari here iyoyo. Handioni kuti Mwari angabvumira izvozvo munenge matotsauka munhau yaMwari Baba nekuti mukoma Sly zvakare mukatarisa varume ava vakazotevera vachiti tiri kuenda kuCanaan zviri kutaura baba Ishmael ndezvechokwadi pane mimwe mibvunzo yaunokwanisa kuzvibvunza kuti varume ava varume here kana kuti vanhu vakuru here vanonyatsofunga vane pfungwa shanu here dzakadai ndedzevamwe vari panze apa ndopa munoona vakashandisirwa mishonga nekuti varume ava vasaifanira kudai vakabvuma kuitiswa zvinhu zvakadaro vaisaide vasina kubvuma zvinhu zvakadaro nekuti nhasi mukatarisa mukomaka havasaizobvuma kutengesa zvinhu zvakuti vaende kulilifamu kuvarume nezvinhu zvavaiva nazvo mukatarisa nefiro ranga raakunzi vana vanga vachiita vari kubudiriro uko vasati vatomboenda kunyabhira kwavo uko zvanga zvaakuratidza kuti inzira mwari baba kana simba ramwari baba raakuvapandukira tarisai nguva yafaro ichitaurwa mumagwaro emubhaibheri nguva yakatanga kumbunyikidza faro vana veisraeri makatanga kufiwa mukati menyika yeijipiti maifiwa kurudzi rwafaro
zvanga zvisina kutsarukana zvaitarisa kuti akushungurudza rudzi rwaMwari Baba ndo zvakafanana neipapo panga pakuita Ishmael hanzi vana vainochererwa muside nerwizi vachifa vasina kana zuva panyika vaifa dziri nhumbu dzaibva vaifa vari vana vadiki vacheche vachangochema saka izvo zvairatidza chete munongedzo kuti aiwa hamusisina chamwari Mwari vafuratira makurohwa neshamhu muchina matengirodzi dzakati kana muchinge mwamhura inzwi raMwari Baba kana mariramba kana matora vanhu kuvaita venyu kune hondo inotumirwa Moses kuvanhu vakadaro anouya nepfuti yake huru yedenga yakazviganimero yokodhini inouya chigwagwagwa chedenga chinouya chichifura asi mhosva ndeyekuti ivo havazofurwi ivo ana Ishmael nokuti vane mishonga yavakabata vanenge vakuraisa rusvava rusina mhosva ndivo vanonzi vana vanofira inzwi vanofira chinamato vasina chavakatadza vana ivavo saka akauraisa vana vasina mhosva Ishmael saka ndo zvandinoti kwanga kusisiri kunamata nekuti mukatotarisa varume ava vese vakatevera nemhuri dzavava vachienda vachinora mwa vabereki vavo zvaitoratidza kuti pfungwa dzavo dzanga dzisisi dzavo dzanga dzatotorwa kare dzave mudende muhari hombe yemishonga yeurombwa hwepasi pano matare epasi pano mishonga yen'anga yekutora pfungwa dzevanhu vanga vafanana nevanhu vakafa vanga vachingodhunzwa kuti handei kulili famu havasi vanhu vanga vachakamuka saka zvaitaura kuti pfungwa dzavo dzanga dzave mudende hapana anga achakwanisa kuramba Ishumaeri anga aromba anga ane mushongo wokutyiwa zvaataura hapana aipikisa vashomani vane vadzimu vavo kana vanga vaine mweya wamwari wokukwanisa kuramba kuenda kulili famu nekuti nhau yababa Johani yavanotaura mubaba Ishumaeri itori plani yavakagarira pasi vakaisa 1-2 vachifunga kunovhura bhizinesi ravo nekuti mukatarisa mweya mutsvene mukoma Sly unouya uchitaura nanhasi ivo vanogara vakabatira mweya mutsvene wakataura kare vachiti ndo vatumwa ko ivo vari kutaudzwa nengoni muzuva ranhasi vanoti kudii navo nekuti iri inzwi iri rinotouya nhasi unorucheresa vana vanoenda kumaboarding rinotouya richeresa vana vanoenda kumayunivhesiti kumakoreji kuti endai munopasa muone chekurarama nacho panyika nekuti upenyu mazuva ano hunge wakadzidza saka ivo voti hanzi vana vasaende kuchikoro mazuva atiri kurarama nhau ndeyekuti vanoramba vakabatira vachiti inzwi rakati musaende kuchikoro asi iko nhasi riri kutouya richitoeresa vana ava vachienda kuchikoro vachinopasa vachiuya vachiita mabasa avo vachirarama vachinamata kumasowe vasingadi kunzwisisa kuti nhau yababa Johani yavaiti musaenda kuzvikoro yainga nhau yenguva iyoyo nekuti vakaenda kuzvikoro zvavo vainombunyikidzwa vochorerwa kodzero dzavo vachabviswa munhau yerudzi rwavo voitiswa munhau yevarungu of which varungu agenda yavo nemotifi yavo yanga isina kunaka mundudzi yevatema vaive nechinangwa ndozvakafanana namadzibaba Ishmael kuita kwavakaisa vachiisa nhau iyi vaiva nemotifi yatingade kutoifananidza newhite regime iyoyo nekuti hapana chakasiyana nenguva yemabhunu nezvavari kuita vana ava vakuru hava havana mhosva vakazviendera kunonzi vanga vakuzvifungira the way over 18 kovana vauraya nyika madzibaba Ishmael kune vana vakaenda kare izvozvi kuti unomudza uchienda unotanga grade 1 kana kuti chienda unotangira grade 5 yawakasiyira hachabuda saka vauraya ramangwana vauraya rumwe rutivi rwenyika rwehurumende ipapo muvana ivavo vamwe vacho vaidai varivo vaizokwanisa kunochinja situation mukati mwenyika yedu vamwe vacho vana ndo vaikwanisa kunoita mamember of parliament vamwe vaikwanisa kuita madokta tinawo mazuva ano tinawo madokta kumasowesi anobuda musejari kunoopareta munhu ari kubuda muicu achiuya kumasowe kuzonamata tinawo masoja tiri kunamata nawo mazuva ano nekuti inzwi iri rakati ndiri muda vanhu ndinoda vose akatadza inzwi iri rakatovinga ivo vanotadza zvisinei kuti masoja anotadza asi rakatonzi inzwi iri rakavinga vanotadza harina kuvinga vatsvene chete saka vasada kuti ivo kucanaan ndivo vatsvene vachida kuda kuita kumbunyikidza vanhu hazvina kunaka ngavadzorere vanhu kuna Mwari Baba madzibaba atau mafananidza madzibaba Ishmael nevapambe pfumi varungu vanova vakazorwiswa nehondo yechimurenga kubvira panguva yanehanda yekuti vanhu vatema vasunungurwe nekuti vakanga vachishandiswa
vachishandiswa senhapwa dzimweni dzenguva pakazobuda nyaya yekuti slave zvirova kuti munhu aishandiswa asina chinhu chaanopuwa chemuripo waanoshanda saka mukatimi kutora madzibaba kwavakanga vachiita kuti vanhu vasazochienda kuchikoro kuri kuti vanhu vangabengenuka mukuita kwavari kuita here kana kuti vaive nedzimwe pfungwawo dzekuti vanhu ava kana vachinge vavaisa muisolation vakukwanisa kuchivashandisawo kuti ivo ndo vaitirwe basa zvakafanana nezvaita varungu kuti ivo ndo vaitirwe basa rekubudirira kwavo ivo madzibaba Ishmael chete vamwe voramba vari zvimbasungata zvavo nekuti mukoma Sly mukatarisa nhau iripo yanga ingori nhau yekuti vaida kutsvaga vanhu vanoshanda chavanga vakufunga paya vanga vatobva muchinamato vakufunga business saka vakafunga kuti business toriita sei handina mari yekubhadhara vanhu vakati kuti ndiwane vanhu vanoshanda cheap labor kana kuti vanhu vanoshanda mahara ngandipofoma dzepfungwa dzevanhu mapostori iwava vakatoona kuti kuya kwavakaenda kulili fama haisi nzvimbo yeCanaan sekutaura kwavo kuya kwakanovhurwa bhizinesi raIshmael mapostori achishanda mahara vana vaya variko hapana chavari kuwana vaya zvimafish tank zvavano zvimafish pond zviya nechichi aibhizinesi raIshmael vanenge vachinotengesa munyika imomo mavakati hanzi ngatibvei ndo kune vatadzi tinorarama isusu vatsvene mari dzedu isusu tiri kunze isusu tinonzi hatina mati vanodzida vanoya vachitotengesera isusu tichiuya kusangana navo ivo vakati ngatibvei munyika yevatadzi saka hazvimeke sense mukoma Sly zvinotaura kuti mukaona fishi dziya dzavanenge vachiti hanzi tinodyai tinodidi pamwe ndezvekunyeba paya muchida kuona kuti chokwadi chinobuda pachena muchaona zuva rinoparadzwa lili famu negovernment dai government yaiparadza lili famu yayo mozoona vazhinji vanga vachigara kuti zvimwe zvaitaurwa ndezvenhema vamwe ana baba naana amai vakura vari kutsigira vachiti madzibaba Ishmael vakanaka vakadii vakadii ingori nhau yekuti ivo vaona kuti vafeila upenyu shuwa shuwa murume mukuru angadzitengesa imba vanogara kuzvikwere izvozvo zvavari kugara ikoko kulili famu potonzi tiri kunzvimbo yomweya mwari uyu haasi mwari wenhamo uyu baba mukanamata mwari umuidi muzvokwadi muchirevesa muchinamata mwari haasi wenhamo nhamo yavari kudararamisa vanhu mulili famu mweya Canaan yakanzi inyika yeuchine mukaka baba haizorina nhamo nematambudziko saka ivo vari kusangana sei nematambudziko vari muCanaan vari kutambudzika sei hapana chiri kumbowana vanhu vaya kana kudya kwakakwana ndezvenhema zvaya muchazoona musi uchaparadzwa nzvimbo iya kana vamwe pavachabvako ndopa muchazoziva chokwadi kuti zvimwe zvaaiva manyebo aya mazidhara aisa anosapota achikwenya ndebvu dzachena kuona kuti upenyu hwavo vahufeila vakatengeseswa dzimba pavainamata zvakanaka vari kubudirira vamwe muri kuvanzwa vanga vakatenga dzimba mutaun vamwe vamwe vangava vakadzimba vange vane misha vakaropa fadzo vachinamata vachiteera inzwi rechokwadi vachiri kubudirira uku asi pavakazorasa izvozvi mukavabvunza madhara havana chino asi kunze kwekungokurisa business raIshmael zvavari kuita zvese zvokupishira zvokusona chichi bhizinesi raIshmael riya vachinotengesa munyika umu mavanonyeba kutiza kuti hanzi hakuna hamuna kuyera munyika isi tiri kunyika yakayera pana zveCanaan paya ibhizinesi raIshmael riya vachishandisa vana vadiki izvozvi kune vana vakazvarirwa ikoko vasingazivi verudzi rwavo vakafirwa nababa naamai vanosara nani vanosiyirwa mumaoko emutorwa havachazivi rudzi rwavo nekuti kunonzi mukavabudisa mukavaendesa kuhama dzavo vaenda kunyika iyo nyika yavakaramba kuti hatisina ukama nemi kutaura kuti vamwe vana muya zvamune nherera dzakatofirwa nababa naamai dzisingazivi rudzi rwavo vakasiyiwa mumaoko evatorwa mulili famu muya saka zvinhu zvinorwadza kusiyiwa mumaoko emutorwa hama dziriko nekuda kwekuti hanzi tinonamata hakuna kunamata kwakadaro aiwa ndiri kukunzwai inini chandingada kuzeya zvinezvi takanangana nenyaya imwe chete iyoyo yekwamadzibaba Ishmael imimi dai maipuwa mukana madzibaba
tau isusu tirive munyika imi muriwo kwa Johani Masowe echishanu dai maipowa mukana maivadzidzisa kuti chii vanhu vese vari kunamata vachitungamirwa namadzibaba Ishmael avo vari kulili farm kunyabira. Aiwa ndinotenda baba ne manzi enyu. Dai ndiri ni ndapiwa mukana wekuvaparidzira ndichivadzidzisa semfana wechidina sandakura hangu stere. Ndingavaudza kuti tarisai vanhu vamwari, munhu anobva murudzi, hakuna chitendero chinouya pasi pano chinobva kuna Mwari baba chinotiramba verudzi rwako. Isusu kumasowe chaiko tinotoparidzirana kana kuprofitana tichinzi ukanzwa muprofita akudza kuti baba naamai vako vanoroya, muudzei kuti aiwa ndazvinzwa munhu washe, asi chindiitiraiwo muteuro kuti vatendeuke vave vanamati kana vandide varege kundiroya. Hakuna muprofita ane kodzero kuti akudza kuti amai vako kana baba vako kana gogo vako vanoroya, saka ufani kuchawadzana navo. Tinoti zvakafa. Muprofita yaasi waMwari. Muprofita kana mweya mucheni unouya uchivaka vanhu, hauye uchipunza vanhu vagara vane rudo vachidanana, hauyi kuzoparadzanisa mwana naamai. Saka tarisai kwamaakuiswa hakusi kwaMwari. Satani chete ndaanouya achivenganisa achibara nyonganiso pakati pevanhu kana kuparadzanisa vanodanana. Uye tarisai kuti nhasi mukafa vana ava munovasiyira chini, kuti zvinhu zvese zvamuri kuita ndezvaIshumairi. Ndiyo zvandingavaudza hangu kuti munosiyirei vana, toti nhasi mafa muchiti moda kuenda kuCanaan musati masvika kuzotorwa kuti muende kwamunofanira kuenda mugara muri muCanaan hongu, asi munoti kune kwamuri kuda kuenda kunoda kuenda mweya yenyu. Ko mukafa nhasi hapana pamunofa mese nemhuri, munosiya vana, vanofa vachisara vachiitei? Vanosara vachibatei? Nekuti zvese zvamuri kushandisa zviri mumaoko aIshumairi, imi hamuna chenyu, zvenyu makatengesa muri kunyika. Saka havana chavo, vari kushandiswa. Ngava muki, vazive chinonzi upenyu chiko. Nekuti pavari vari kushandiswa, havana chamangwana chavanokwanisa kusiyira vana. Nevakadzi vavo vari kuzoti roorai vamunoda, vanovasiyira nhamo. Nekuti upenyu ndehwaMwari, hausi waIshumairi. Saka vanofa vanosiyira chivakadzi, vanosiyira chivana, mangwana lili famu inovharwa, vana vanosara vakabatei? Nekuti zvavaishandisa zvese ndezvaIshumairi. Saka vari kulili famu dai vamuka, vaenda vanonamata chinamato chinoti Mwari baba, kwete chinoti Ishumairi, varasika. Vanonamata Mwari baba, zvitendero zviriko, hatisi kuti vadzoke vadzoka munyika imomo vononamata Masowe, aiwa ndevaende kuzvimwe zvitendero, vanamate Mwari baba, varege kuisa zviso zvevanhu kumberi kwavo, asi vaise Mwari baba, nekuti zvakanzi Mwari baba ndomuridzi wevanhu. Iye Ishumairi ane mhosva kuna baba, nekuti zvakanzi vanhu havana kodzero kutambwa navo kana tapinda muchinamato ichi, nokuti vanhu vanokosha kuna Mwari baba, igoridhe kuna Gabriel. Zvinoreva kuti vanhu ndevaMwari baba, iye atora vanhu avo vaita vanhu vake. Saka ivo variko vanotoda kubetserwa wegovernment nekunamatirwa nesu vari kunyika, vanoti takarasika isusu hatisi kuCanaan. Titovanamatira Mwari vapindire vamuke, zviite zvinoita kuti vasunungurwe, nekuti vafanana nevanhu vari muunhapwa. Vamwe vanhu vakafanana nevamwe vanhu vari kuchemera kana kuti iri jimu yanga iri nani, nekuti vaifarira unhapwa hwavaibatwa, vanga vakaitwa brainwash nevarungu. Ndo zvakafanana nevanhu vari kurelief farm, they are brainwashed, they don't believe in freedom vanhu ivavo. So zvinotoda tivanamatire, vasunungurwe, vakafanana nevanhu vari muusungwa. Saka isu neimi mukoma Silvester nesu ngatitonamatira nyabhira Mwari apindire, paitike chinoitika kuti vamwe vanhu vadzoke kurudzi rwavo. Haana ukama nevanhu avo Ishumairi, haazi Mwari, saka hakwanise kuti aparadzanise dzimhuri nedzimhuri. Saka ana baba vari kunyabhira ndavamuke, vaende kunyika vanoshandira vana vavo, vasiyire vana nhaka, vaendese vana kuzvikoro, nekuti nyika yataakurarama inoda chikoro, hakuna kwaunoenda usingagoni kuverenga nekunyora. Uye chimwe chinhu chandingada kuvaudza ndechekuti tarisai vanhu vaMwari, mweya mutsvene wakaburuka mukati mechitendero ichi. Chitendero ichi chakabudisa pachena, hakuna Canaan ichazovakwa yevanhu vatema. Canaan yevanhu vatema iri kumusoro kudenga, haisi pasi pano. Saka chinoendesa vanhu kumusoro kudenga haisi nzvimbo, asi chinoendesa munhu kumusoro kudenga
kururama, kuita zvakanaka, kuyera, kuenzana nengirosi, kuenzana nezvakauya nevatumwa, zvakanzi itai izvi neizvi, tevedzai gumire mitemo, ndori chakuendesai kudenga. Saka chinoendesa munhu kumusoro kudenga haisi nzvimbo, asi chinoendesa munhu kumusoro kudenga mabasa akanaka auchabata pasi pano. Saka ivo baba Ishmael vachizviti vari kukenera vanofunga kuti mabasa avaibata ekuviga vanhu vasingazivise hama, vachiviga vanhu zvisingazivive mitemo, vachigavana vadoko nhombo dzichifa, vana vachifa vasina mhosva yavakanga vakapara pasi pano, asi vaifira mahara vanofunga denga vanoriwana. Hakuna denga isi Canaan, hakuna Canaan yakazonzi ichavakwa yevanhu vatema. Vakatopromiswa Canaan vana veIsraeri vanga vachibva muIjipita chete. Isusu vakanzi muchitenderi tichichaenda kudenga nekunamata nekuita zvakanaka pasi pano, ndo kuenda kwedu kwatichaenda kudenga, kwete nzvimbo. Ndaramba kwete. Dai kwanga kuri kunzi muno muZimbabwe mawaniswa mukana imimi wekuti munotaura kuma members of parliament kuti vasvitse zvimwe zvinhu zvinoita kuti mutemo we freedom to worship ugadziriswe kuitira kuti musazove nemamwe makereke anita infringe my rights evamwe vanhu vanorarama munharaunda imwe chete yavagere vachinamatira, kuitira kuti mitemo iyoyo kana ichinge yazoiswa ari ma suggestions abva kwamuri, panenge pane zviga zvinokontrola machurches ese muZimbabwe kuti kusazove nemamwe machechi anoita kunge satanism anenge achiwanikwa mukati mao muine kuuraya vanhu, vachiti tinotenderwa kuuraya nekuda kwekuti iwewe wanga usinganzwisise kana kubvuma chitendero kana kuti wanga uchida kubuda muchitendero chedu. Izvozvezvo kana zviri mubumbiro remutemo unenge uri aligned to mutemo wagara uripo unonziwo freedom to worship, ndezvipi zvinhu zvamungade kuti zviiswe pasi uve mutemo muparliament yeZimbabwe ukukontrola nyaya yefreedom to worship kuitira kuti kusazove nevamwe vanhu vanoitira vamwe vanhu utsinye vachiti ndo kunamata kwedu? Alright mukoma Sly, ndiri kunzwai. Haini pamaonero nepamafungiro kuti mamembers of parliament aya kana kuti hurumende panhau yemutemo wefreedom of worship wakanaka, but what we are doing it isusu vanhu taakuabusa nekuti takanzi freedom of worship. Asi chatingada kuti zviitwe panga panofanirwa kuva sechinamato ichechi cheJohani Masowichi chaakukonzeresa kuti vamwe vazoenda muurombwa vachizochekeresa vanhu kuti zita ravo riende kumberi, kana vazobata mishonga inouraya vamwe, kana vazoita zvakaita namadzibaba Ishmael. Inhau yekuti chechi haina order. Inongoti nhasi nini ndikanamata namadzibaba Silvester nhasi, varivo vari kumberi kwangu vakamira semutungamiriri pasangano kuti paite utsanana. Tikasangowirirana chete ndakutovhura kangu pasaiti. I think semasowe zvangu anoda kamwe kautsanana kanofana kuiswa muchechi kasangoti apa mangwana apa. And that church panofana kuva necommission inomonita machurches, chinamatiro chemachurches. There is freedom to worship, but I think panofana kuva necommission inotarisa nezvemachechi nekuda kwekuti zvaakuitwa mumachechi umu zvaoma. Mukoma Sly, unombozvibvunza kuti ko Mwari wacho vari kunzi Mwari variko here zvishuwa, kana kuti Mwari vari kunzi Mwari vava vave Mwari vapi vari kunzi Mwari ava? Zviri kuitwa mumachechi umu zviri kutyisa, not only Masowe but even those papa churches, zviri kutyisa. Mukoma Sly, zviri kutyisa nekuda kwehukuru nembiri ichizoti ikolozi fuma.
mukaona mbiri neukuru unenge uchidiwa masangano umu nemachechi runorutipa anza yekuti fuma yepasipano. Saka I think kuva ne commission ino monitor mana matira anenge achiita vanhu. Yebo, we have freedom but we must be monitored, because mukaenda pane rimwe range zvinoitwa ipapo ungori muromo kuti Mwari Baba, but unoona kuti apa hapana chamwari chiri kuitwa. Vari kutyora kodzero, vamwe vari kubata zvibharo vana, vamwe vari kubata zvibharo vakadzi, vamwe vari kurepwa mugomo vachinamatirwa nekuda kwezvimachechi chechi izvozvo zvinongoti mangwana zvavhura apa, mangwana chavhura apa, mangwana chavhura. No one is checking kuti vanhu havari kunamata sei. Uye ndine kurudziro muvanhu vari kunamata mumachechi imomo, vari kuzviona zvinhu zviri kuitika, kwete zvimwe havazvioni. Vanotozviona kuti zviri kuitika izvi hazvisi right, but vanonyarara. They choose to be quiet because vanenge vamwe through nekutya. I think because zvimwe zvese zvavanenge vachitozviona zvichiitika. So tinofana kutora chitendero senzira yekunamata Mwari Baba, kwete senziro yekumbunyikidza kana kushungurudza vanhu kana kuuraya. Ndo maonera ndingaita kuti vanhu tine problem zvakare, kuti tiri kuzviona izvinhu zvichiitika. Ana papa vachiita zvinhu zvisina kunaka, vafundisi vedu vachiita zvinhu zvisina kunaka, vatungamiri vemasangano iwawo wekunamata mumasowe imamo vachiita zvisina kunaka, but we choose to keep quiet. Tinonyarara, hatiende kunoripota nyaya dzakadaro. Tinonyarara nekutya. Dzimwe dzenguri nekutambura kwatinenge taita zvakanyanya, tinopedzisira takuitwa zvese zvese. Saka tinodai hurumende yaita kuti freedom of worship ivepo, asi kuve necommission inoona yakasimba, inoona nezvemachechi, then koitwa mitemo yakasimba ichanosungirira vanoita mabasa ekuuraya nekuda kwemachechi aya, kuuraya ropa risina mhosva. Vanonorepa vana vadiki, vanoisa vana vadiki mumamarriages, vanenge vauraya upenyu hweramangwana renyika, vauraya upenyu hwevana, vandu kuuraya remangwana revanhu nenyika. Uchizvara mwana unenge une tarisiro mukoma Sly kuti mwana wangu zvandamuzvara achavo rwarangu, noridiridza munhu oritana risati raviruva rinoyevedza. Mweya wapinda vanhu hauna kunaka mukoma Sly. So hurumende, I think there must be a commission who will supervise nhau yemareligions. Ivo vanozviti vatungamiri nemaprofita, kune chekutaura kwakambouya kuchinzi ivo maprofita anofanira kutonyoresa kuti muprofita uyu muprofita here zveshuwa onyorwa. I think kune inonzi kuchivanhu kune inonzi zinata, kuchiprofita kune inonzi zinipa. Kuti maprofita aya atiri kufamba nawo zveshuwa shuwa ndaa Mwari here, ane mupuriro here kuti mabasa avari kubata ndaa Mwari? They must be all registered maprofita ane machechi avo, so that they can be controllable and supervised, because zvaakuitwa mumachechi umu dzimwe dzenguva unototi kubvawo kuri nani mukoma Sly. Tiri kunamata asi zviri kuitwa mumasangano mu zvikukutu kupfuura vari kubhawa. MadziBaba tawo, tinotenda nehurukuro yamapa. Kana pane zvimwe zvatinenge tichida tichakubvunzai zvekare, tichakuroverai runhare, toramba tichipfuurira mberi. Ndiri kuona kuti aiwa, mune zvamuri kuziva zvakawanda uye nepfungwa dzakapinza, muchitarisa maongororero atiri kuita nyaya iyoyi, ndiri kuona kuti muri munhu ane pfungwa dzinoratidza kuti dzinojekesa zvimwe zvinhu zvakanga zvisina kujeka kwatiri isusu sevatori venhau, zvakanga zvisina kujeka kune vateereri vedu, uyewo zvekare pamwe zvisina kujeka
kujeka kuvagari vese variku lili famu wachitungamu na MadziBaba Ishmael maita basa baba mwara kutire shakanaka ku South Africa ikoko tia zinge chukucha gaeje kare paru nare kana pana zimwe nyayadza tinge tishida kuti tinzwe ruti viruenyu ne uchenjeri wa munao mazita nejese jamati panasuno vatereri makasununguka nungu kwao imimi kana muri murukuna mata muri kujowani masowe echi shanu godre jena penyera nyika mwine umbo wa munoda kupao kana mashoko ekudzidzi sana pa tiri kufamba nenyaya iyo kuti vanotaura vanoti vasingazive ngavadzidziswe imwe ku lili farm kwa MadziBaba Ishmael kana mune zvamuda kudzidzisa aiwa tipei tipei zvakazara zvisina zvamunosiirira zvinonangana nemivunzo iri kutaurwa nevanhu motumirawo zita renyu ne audio pa phone number dziri pa screen ipapa tichifamba takadaro imi matere ndinokutendai zvekare kuti vane mabhizimusi avo vana MadziBaba vanobata mabasa zvoshamisa vanorapa vanodzinga mweya yakaipa vanodzikinura vanhu vakaroiwa vane mabasa avanogona kubata varoi vanobvisa zvikwambo vese vana MadziBaba kana vana sekuru hapana asingade kuti asvike pane vanhu vakawanda aparidzire vanhu vakaunganidzwa kare takaunganidza vanhu veSly Media TV vanosvika 277,000 zviri kureva kuti kana uchida kuraura iwewe uchida kukurumidza kubata hove unoendawo kudziva rine hove dzakawanda rega kupusiswa nekungonyoreswa chikwangwani chinenge chiri payadhi pako chinoonekwa nevanhu vashoma unopfuura nemuyadhi mako rega kupusiswa nekusukumiswa pane vanhu vashoma onzi ichiparidzira vana ava kuti aiwa urisa tate guru vanogona basa zvakasimba iva vashoma iva vanhu vachakupa mari ichaita kuti utenge prazi kana motikari nedzimba dzakawanda usapusiswe aiwa regera kupusiswa huya pa channel ine vanhu vakawanda pundutso yako inokurumidzawo kubudirira uyewo tisingatarise zvepundutso chete vanhu vazhinji vanozvosvikawo pakubatsirwa nekuda kwekuti vanhu munenge ma advertiser mabasa enyu amunoita mana sekuru nana tate guru vari kunzvimbo dzakasiyana siyana muchizviratidza kuvanhu vakawanda akutingati munozadza saga nehove imi muchiraura mufish pond hazvigoneke ngwarai ini ndonze simbi yebasa Silvester tapfuma nei ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa. This is your Budaba TV, Hakudi Masifi, Sly Media TV, and this sport and dream with sitting as a one and up a news in the car one run name of Uzi, Sly Media TV, man, they change your angma dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, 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 kuchinja vision, yema ghetto youth, kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira sema ghetto youth kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly, oh yeah, Sly Media.